Ah, maswera sei, maswera sei hama. Nhasi ndati timboende live timbokurukura hedu mashoko mashoma shoma echitsigirwa neBhaibheri shoko raMwari ari mashoko ekusimbisana, kudzoredzana pamwe nekungoonesanawo. Chazvakanakirawo vanhu vaingoti tichirarama panyika panapa tine mashoko atofanira kugara takaziwa. Kune vanotenda musimba raMwari vogara vakaziwa mafambiro avanoita nezvose zvavanoita kana vachitadzira Mwari vadzoke panzira dzavo. Ndinokutendaiwo nenguva yakanaka zvakadaiwo yandatenderwa naJehovha Mwari. Tsamba yandichaverengawo zvangu ndoda kungoverengawo tsamba yatichaona kuna Job 28 pavhesi 20 mukati. Job 28 vhesi 20 mukati. Pane musoro shoko uripo pa 28 pachona pamusoro. Munhu anoziwa hake zvizhinji asi njere chaidzo ndedzaMwari woga. Ndokureva kuita musoro weshoko redu kuna Job 28. Munhu anoziwa hake zvose asi njere chaidzo ndedzaMwari. Topinda netsamba yedu mukati pavhesi 20. Zvino uchenjeri hunobvepiko? Mubvunzo watabvunzwa neBhaibheri shoko raMwari. Hanzi uchenjeri hunobva kupi? Ndokutaura kuita bhuku redu pavhesi 20 kana mukaparava kune vane mabhaibheri. Uchenjeri hunobvepiko? Mubvunzo. Kunzwisisa kunogarepi? Pavhesi 20 mibvunzo muviri. Uchenjeri hunobvepi? Kunzwisisa kunogarepi? Asi mhinduro handingakupindurei inini kwete. Nerori shoko irori. Mhinduro yedu tichaona pana Job 28 parugwaro rwekupedzisira 28 28 Job 28 28 ndo pane mhinduro yabvunzwa ku 20 uku. Zvino pa 28 pacho pava panyoronzi akaudza munhu achiti, tarira, kutya Ishe ndihwo uchenjeri, kurega zvakaipa ndiko kunzwisisa. Mwari wakomborere kuverengwa kweshoko rawo. Shoko rangu riri panhau yekunzwisisa nekutya Jehovha. Unoziva, tine nhoroondo dzatakanzwa dzevakararama wakafa wakaenda. Tichirawa mushoko raMwari, pane vakatadzira Mwari, pane vakagonera Mwari. Vakagonera Mwari vane mibayiro yavakawana, vakatadzira Mwari vane wani zvawakasanganawo nazvo zvinoenderana nekutadzira kwakaita Mwari. Nganditi wakatongwa nekuti Mwari aiti kana atsamwa ukamutadzira aiparadza. Jehovha ndiMwari wane tsitsi, ndiMwari wane nyasha. Dai tadzokera pakutsunga kwedu kwekare isu waKristu. Kune vanotenda musimba raMwari, kune vanotenda muzvinhu zvaMwari, pfuurirai mberi. Nekuti inzwaika, hapana chinobatwa nemaoko angu Mwari akasaziwa. Hapana chinoonekwa nemeso angu Mwari akasaziwa. Hapana chinofungwa nefungwa dzangu Mwari akasaziwa. Hanti Mwari ndiye akakusika iwe neni. Pose patafamba kunyange masikireti api atinotapa tiri kuita masikireti akawanzika. Tichiti haa zvatiri kuita zvakanaka kwatiri tichitadzira zvedu Mwari. Unoziwa gehena hariturwe zviwindi. Kudenga handikuziwe. Negehena harindiriziwe. Asi ndine mufungo nekuonawo kwangu kuti vanotadzira Mwari kana Mwari akati achada nezvako iwe kana watadza kunzwisisa nzira dzaMwari aramba life yako kuti no iwe wandisina basa newe nokuda kwekuti wamutadzira waramba uchingotadza varamba kudzoka kubva panzira dzako. Hatimanikidze vanhu kuti uyai kuna Mwari, asi cherechedza mufambiro wako, muitiro wako nohunhu hwako. Handisi kudzidzisa vanhu ini, asi ndiri kuzvidzidzisa neniwo. Asi ane nzeve dzekunzwa ngaanzwe. Panyika yatiri kurarama nhasi yakanga iripo nyika iyi kubva nekare, kunyange shoko richiti kuguma kuchasvika. Rangarira vakararama kumashure, vakauya wakafa. Pfambi dzaiweko dzaihura zvemhando, dzakahura dzikafa. Mbavha dzaiwepo nanhasi dzichingoripo. Varoyi vaiwepo nanhasi vachingoripo. Uchenjeri hunogarepi? Kunzwisisa